Uita seko mfana wangu mazwana. Usikubatika. Mdala ndiripo mdala pazungoneza. Usikubatika mfana wangu. Uita seko mazwana. Usikubatika. Mawani mdala zoupenyu zvinombopera. Urumwa chiko mfana wangu. Piwa bia. Chikunetsa chi. Eso maini inonywana zvidumbu patina. Zvikunetsa. Apa hapana kana graft mdala. Unokuita zvechirumeka unongoti kujekisa pazubamba. Chikunetsa chi. Izvozvo chetere mfana wangu. Kana uchitoda piwa crate utorova izvezvi. Ndikurovera padombo baba. Stone work baba. Crate here mdara. Crate harizobudika patena hapana kana shuga kana salt baba izvezvi. Izvo zvidiki izvo mfana wangu ndozvipedza izvo. Ndombonzani. Mwana ndakatomupfekedza t-shirt yangu mdara. Haana kana pamba. Okay, young man. Saka chikunyazonetsa chi? Taura nyaya yako tino. Mdara zvinhu zvese zvinotangira pabasa. Makandiwanira graft dome. Don't worry, zvidiki. Ndozvipedza izvo. Ndozvipedza. Ndombonzani we? Ndimi kachimutara chacho. Ndimi kumhanya maswits. Ndimi kurula ka. Don't worry, zvidiki mfana wangu. Saka uda kupinda papi? Uda kupinda pa force hotel. Kati pa polisa. Kana usingade papo, ndogona kupinza tu. Kupinza vatu. Kana paningirina pa court apa. Ushandira pa court. Ndoda utopinda pese mdala. Taura paunoda mfana wangu. Taura paunoda. Ndandokusa pa Nash Pains. Kana zveya wakazoita chiko iwe, chikoro takazongoperera panzira, matairedo anga apera bheki. Zvinetse izvi ndokupinza kana pa Econet pa headquarters pachopisa parara. Kana pa Zimplaats mfana wangu, kana uchida. Unondingotudza paunoda chete. Makaipa mdara, makanyanya, nemanyanyisto. Plus unoketera kuti Java mvesi wangu. Taitamba naye pa Cyprus paipai. Tichita magymnastics mfana wangu, masama machichichi. Ndara muri kupedza masports. Udare ndimfonere izvi. Ndotomufonera ndomupinzira izvi. Ndototi ndine mfana wangu kana makanyanya mdara. Ndimi mdara wokudharara. Chidhara chacho. Kuchechi kwake uchirira nendimi mfana. Uchita asha kuchechi kwake uchirira nendimi haudere mfana. Ndozvandikutoda mdara. Ndozvandikutolafa manje. Ndichimhaya nekuti chief. Ndichimutsa vadonhedzwa nemweya baba. Ndozvandikutolafa mdara. Ndikurase uri wangu richamama. Nokudobozera. Excuse me, pamusoro gentleman. Vamandebvu, bill renyu rakura. Vamandebvu, chitaika muchibhadhara. Hatidi kuti tizonetsana like last time yamakazozviparira kutoilet. Makutya kubuda kuti mubhadhare. Itai muchisetla bill. Yambomari mari yacho. Rate rako ripa mari iwe. Rate. Unotora Econet. Unotora here? Ko mfana wangu. Hauno here kana pakatoipa mdara. Hapana kana dovi mdara. Kana $5 ndozokusota mfana. Boss ndine 6,000 yen mfana. Tozongosota nata panza. Diamonds on the beach.